iuya konzeri mune vachinanza pamusoro yechakaviri tabva kuseri kwechuru nemuwa chinyanza kuna chikumadendero chiremba bvangosvika nekutaura kati nhai sei imi mhuri imi musingaite matare enyu mamabatana pamwe chete muchigadzirisa kuti kunetsa mumusha menyu aivava zvino zveshuwa hatisi kubatana naizvozvo zvanzi saka musi kuona rero kuti papo muri kusimudzira kana kuti muri kupunza mhepo iri mukati memusha avainora mberi akitei mumusha venyu muri kuona mune rimwe zitete rakamborwara pfungwa vaibvainora mberi vachibva vataura vatiyo ndiri kuona izvezvi vakusvika vanhu vanosvika wana vari kurwara pfungwa mukati memusha menyu vese vakatenderana naizvozvo chiremba achibva azoenderera mberi akati hamuna kumbonzwa here nyaya yemunhu ngatomupondi wakambokonzwa mukati memusha menyu vaibva vataura iwo kuti kuna vamwe rukuya wavo vakambogara navo vaimbotaura nenyaya iyoyo zvikanzi mune ngozi iri mukati medzidza mumusha menyu yemupondi waiyoyo saka ngozi vamwe wenyu zvavari kuita vari kuti vakange yaenda kumusha kwavo vari kufamba vakabatana semhuri saka imini kwenyu ndokwaita kumawere kwavari kuti ivo vanobva varasira mhepo iyi ichiuya kwenyu vamwe vakatosvika pakutorombera vachirasira mhepo iyoyo vakaenda pamwe chete mbavabvunza tete vazva nhayo tete haurarwi here nemurume mazuva ese tete vaibvatokanzi every day ine murume anotora nayo kuti murume wangu haisina kana chanzi nekuti ndirare nayo kangafaraoneo saka chiremba anoda uye mushave mhuri kuti agadzise dambudziko iri chiremba ati anoda mombe mbiri kana kuti $700 nembudzi mbiri pamwe chete za$708 saka mhuri dzati dziri kumbogara pazvirongodzokera mudare ndo munoperera nyaya isivabvudzana nacho chiremba saka unozvipedza here munyama iyoyo kuseri hangu nembudzi dzerisumu yati dzakazara muno dzakazara pamusoro yepanamaonechezvo inyaya yemhuri apa isusu tiri zvitangaita titori etoti in the ocean asi kavanzwa kuti vamwe vari kugadzira vari kufamba vachidi imimi muchienga manje muchinonamata muchidi even kana bhaibheri takagadzirisa zvemadzino iyo kwanyamusha vamwe vakangwarira vari kudii vari kusairirai ndanga ndiri kukumbira zvataurwa ana kupikisana nazvo kandi kukumbira zvoti tombosvika pamwe futi mutatiti mimi tiende topakumbarizwa toona kuti zvakamira sei sazoenda pane mumbotipongototsvaga makwatani tatsvaga tataurirana tinoti tiende futi pane rimwe dare ini zvinhu zvandikutanga kumvua nhasi muri topa imi munoti chii hanzi toda kungokuenda isu hatineti tinokupa vana chiremba kana ngara 10 chaiyo chatokuendesa vana chiremba moita comparison yenyu hatina problem nazvo chatinoda kuti by the end of the day dare renyu takubatsirai here kana kuti saka moya rinhu tinota rinhu zvataura ndozvari kuvhara pamusoro mama
iripo papa idonzo rakanaka chaizvo kuti batsirikane semhuri. Ndinombotundura kuti hapana vamwe mabasa atogona kuita vatova kuti mudzi wacho uri gora bata dzinza rese saka taitawo mishoma hapana mama itatingative nedare chiremba tikagara muchida kuti tiito zviri kuita vamwe kuti zvisaafekte mhuri yenyu imimi anoda handitataura hanzi izvonena chiremba iwa mhuri sezvo wanga wakasungwa pfuma kana kuti kumushawa kwawo chiremba ati anogona kumva wabatsira kwechinguva chipfupi asi kuvabatsira kwatinoita hakudo vanhu vanozoenda vandorara hope kuti zvinhu zvatinakira nekuti mangwana zvinodzoka zvinhu izvozvo. Saka chiremba ati anogona kuti zvekuti wangobatsirikana izvozvo zvinonge wataurwa kunzi munounza mbudzi mbiri aniti mbudzi mbiri ndogona kubatsira izvokuti muende mavabatsirikana kuti mhepo idzi dzisambokuvhiringei muchindounganidza pfuma asi mumusha menyu uri kutiita kubatsira tisina kubvisa tsvina iri mukati memusha inoda kuti ibve mhepo iyi yemutorwa toipumha yobuda mumusha uromba urimo nezviri kunyengwanasikana zvobva ndokutiti dambudziko rapera mukati memusha. Saka unoti tiinaro unoziva here kuita prosechirioka kuda umwe chiremba kuti inini tendani mama inini handifari kuti wanongo netseka inga wanawo kuzotaura kuti pane pamwe penyaa ndichitozongochema muno kudare handingambochema asi ndazochema nekuti ndakasiyirwa dambudziko nevakuru sekuru wangu nababa wangu waiziva nyaya idzi kafa wakaenda vasina kushewa dziga dzese asi dzava dzasara dzakusairiwa mumba mababa wangu. Saka ini handifariri kuti vana vangu vachitambura zvataurwa nasekuru ndati handinobheni agaende tizvataurwa tichamboita zvokuti vana vangu sunungupi asi pamberi apa ndati toda kuzoenda futi pachii pamberi tozoziva mutatega kuti toita sei asi pamberi kuti tizokombera zvataurwa tambopedzisa zvanzi toita izvi toone kuti topagadzira sei munotoda kujekesa tizoti kufamba uri kuti ndambotora mhuri yangu tobhotfamba hangu ndega kuti ndichitotsvaga chiremba tinzwe kana kuti uri kuti here ndaakutoti ndobvisa mbudzi mbiri zokuti timbobatsirwe tichinotsvaga pfuma kana kuti uri kuti here uri kamwe chiremba kuti umbonzwe futi shoko irono here ese maoptions mukutaura kwako tiri kungoona maanza titaure kuti uri kuda zvipi ndambochema idini sababa chema nochema mungangoseka zvenyu asi hazvisisi hawachema manzaranga wanzamira uzochokwati matare saka hawatombochema hakusi kuti ndiri kutaura zvisizvo inini ndiri kuti handidi mhuri kuti inetseke ndozvatoda kuti uda kutora gwara ripi gwara kuti anyore uyu ndizvozvo ndandiri kuti totora ndotapanza asi tatambogomberana kuti izvi tombotsvaga mbudzi mbiri dzanzi dziri kudiwa kana tadzitsvaga toda kuti tizoenda pamwe hatisi kuti zvataurwa toda kukombera hatisi kuti unokwanisa unobvumirwa iraiti yako ndozvindataura izvozvo right saka toda kutsvaga mbudzi unozviita nei nokuti isusu kana mava mudare toda kuti vanhu vasununguke tinobva tiine mazuva hatingobvi zvino zvakangohenga mudenga kuti tirege nditauri ndichida izvi pamagariro takaita hapana munhu ari kugara pamusha inini ndiri muno marisambi uyu musikana ari kumozambique uyu mukomana ari kunyanga saka zvoda kuti titombogara chinondinoita ipapo mari iri kutaurwa yembudzi mbiri $80 haisi mari yakawanda yekuti unoda ungogara ndogoenda ungoenda kumozambique wozodzoka wozodii ishoma hayo kana tichingoitaura asi ndikanyekwe foni chaichaimato chikurai panze munoona kuti rini mutipere zuva musati maenda nokuti tingatambure nemi